kunetseka kwandikuita ndingi munhu waMwari ndaikumbira kuti dai paiwanika zvapo kamari kokuti ndiwo zvangu kana chirema chinomuka chichigara ndaitenda nyika mufunge zvenyu kuti maita basa vanhu vaMwari nokusvika kwamaita pano ini ndatambura ndidi kukunyeperai ndino munhu atambura zvekutambura zviri muupenyu hwangu handibude panze toireti ndoitira mupi munomba. Muri yeZimbabwe imba yamuri kuona iyi tiri kuno kumadziva, imba inorara murume anonzi Emmanuel Chirume ane makore anosvikawo 8 akarara pasi haapinduke haende kutoilet haabude panze. Tonoda kuti tipinde mukati meimba iyoyi tiite hurukuro naye tichinzwa kuti urwere hwaainahwo ndehwechi uye hwakauya sei, hwakauya gore ripi. Tinzwe kuti chikumbiro chake kunemi mhuri yeZimbabwe ndechekuti kudii. Pano paSly Media TV tiri munguva ino yeChristmas yatinoziva kuti inguva yekuratidza rudo nekupa zvauinazvo, zvichinzi rwakakomborwa ruoko runopa pane runogamuchira. Regai tipinde mubati kurukure navachirume. Tauya kunoku nekuti kwaridzwa huwi nehama neshamwari yekuti kuna baba vari kuda rubetsero, vane dambudziko raane nguva. Mungatanga nekutaura zita renyu rizere? Ndinonzi Emmanuel Chirume. Vachirume muno mutiri masabhuku ani? Masabhuku Fakanya. Chief ari ani? Chief Madziva. Chief Madziva. Tiri kuona kuti muri panho zvikuratidza kuti muri kutambudzika. Ichokwadi. Chii chiri kuitika paupenyu hwenyu? Kurwara munhu waMwari. Ndakatanga kurwara 2016. Ndichiuya pano pamba ndichishandira kumazowe kunonzi kwaBhuka. Ndokuya nemudzimai wangu pano taigara teseko. Asi mudzimai anga ariwo kwaBhuka. Auyawo pano apapa ndobva andisiya achiti ari kudzoka. Akazongo haanozodzokawo. Ndokuiswa muchipatara nehama dzangu idzi. Ndobva ndaenda muchipatara cheDarwin. Ndokutanga kurapwa ndiri muchipatara muya. Saka pakazouya mukoma wangu manje mukuru mumba medu. Ndobva aya achinyepera manesi. Akati mukomana uyu muburitse panze pari kudiwa, ndakanzi ndakateswa shuga. Panze pari kudiwa katripi kuti ndiite simba makumba. Nenhingirikini nokuwedzerwa ropa. Ndobva ati handida ndichanomutengera ropa, kana ndamutengera ropa iro ndodzoka naye muno mumisa ropa iroro. Iye ainyepa manje. Ndobva yakunondidhamba pamba pana muchembera. Iye kumba kwake kuzasuko. Andisiya kudaro, komukoma tichaenda reni kuchipatara. Hapachisina kuenda kuchipatara. Kudya ndichadya, ndangorutsa ndikati saka pane hanzvadzi yangu iri pamba pamukuru mumba medu festival. Ndobva enda neni pakiriniki pagora zvikanzi munhu uyu ari kurwara but kudya hasi kudya. Ndobva wapiwa mapiritsi ekuti ndidye. Mukoma wayo hachisina kana basa neni. Kurwara kwandakuita kuye hapachisina kudzokera kuchipatara kuye. Kusvikirana ndakurwara. Ndobva zonzi naamai guru mudzimai wacho. Amai tipei mukomana wayo tigara naye kumba kwedu kwaanenge anowanawo chikafu chiri nani. Ndobva ndakugara kumba kwamukoma kuye kuzasuku. Ndaitofamba. Ndakufamba zvangu. Kusvikirana makumba yaibanda manje. Ndobva ndakaendawo munongoziva mumachechika. Kwakari kune masowe sowo. Zvikanzi inini muri kuenda mukoma uyoyo. Zvikanzi ukaenda kumasowe kunonditorera nhingirikini backfire. Ndikati izvi. Koya backfire iko naye mukoma. Ndikaenda wakakoshandiwa makumba yawo naye kufamba kwandikuita mbichana. Handisi kuda kuziva kuti chii. Zvikanzi udaenda unonditorera backfire. Akuburitsa muromo wekuti anzi makumba aya ndini ndakamugadzira. Izve. Koma kandigadzira ndiite sei zvikanzi aida kundikuwadza, aida kunditorera backfire nomumwe mukoma kwakandiya aigara kwakandiyawo. Iye akatozofa mukoma wangu wache anosiyira inini. Ndobva tatanga pakutotaurika mashoko iwayo. Kusvikirana mukoma wayo havachabatika kuno kumusha. Vakugara kuHarare. Vaishandawo kuHarare ikoko. Ndobva aita accident nemotikari.
abva adzingwa basa haachasenza arova. Apo kundibatsira kuye kuchipatara hapachisina. Pakubuda nyaya dzinenge dzokuita kunge zvouroiroi kundanzi ndinde kamugadzira makumbo. Ndokuzokontinya futi ndine vana 2. Musikana wangu mwana musikana muhombe abva aroorwa, munongoziva naedu aroorwa ana dikika, hapana mari yakawanda kana yakabviswa, yanga iri mari shomanani. Ndikati hama dzangu madii kuti kamari aka matoni kuendenesa hangu kuchipatara kushashuka. Ndokuenda kuchipatara tiri pagedhi repashashi pai zvikanzi murwere wenyu anozotipa covid panapa, mirai iko. Zvikanzi akatestwa covid iyo, zvikanzi haana, zvikanzi endai panapa kutesta covid dzinoita $25 US. Zvikanzi hatina mari iyo, zvikanzi tiendai nai kuBindura hospital anotestwa covid. Ndobva ndanotestwa covid paBindura hospital pai. Zvikanzi covid haana. Ndobva zvazonzi mutore x-ray. Ndobva ndatorwa x-ray. Vane diski racho ndinaro munomu ravakanditora. Zvikanzi uyu akamedza mabhawero gases mumaini. Ndo pavakapererawo kutaura veBindura hospital pai. Ndobva pazongoshaika mari kuti zvichireva kuti mabhawero gasi anokonzera chidigarwa. Mabhawero gases aya ndaikosora manje nazvino ndotokosora. Ndinokosora zvekukosora ndichisvipa makararwa yaya. Saka ndokuzobatsirwawo neshamwari kunzi uyu shamwari yangagerapa. Zvikanzi iyo kukosora kwari kuita kuende shamwari yenyu uyu anonzi Lloyd Chakanyoka. Zvonzi ende kumadziva tombonoteswa kuti uteswe TB. Ndobva ndanoteswa TB kamukabhodhoro kachikatorimo. Zvikanzi uyu haana TB bo kuchipatara kumadziva. Zvikanzi tikambopa mapirisi eTB tinoita kuti mukuwadza. Haana TB uyu. Saka kuti mari iwanike kuzondidzokera muchipatara hapachisina. Kuhama dzangu dzese dzacho, naye hama dzangu pano ndakamborovanawo naye here kana kutorera mukadzi kuti mundiitiro utsinyo kuti mundibatsirewo mundiendesewo kuchipatara. Hapana anodaira. Iye zvinezvi muri kunyanya kurwadziwa nei? Iye zvinezvi chest yangu iyi inenge yakakwirira kudai handiti. Nokukosora kwandinoita kuye nokutadza kumuka, handikwanisi kumuka. Makumbo aya hazvimbe. Kutambarara anorwadza pakugonya. Pakutambarara dambudziko ezvikamuti kamuri kuonaka ndikokubatsiridza kutambarara makumbo. Then ndichitaita zvokudai. Itaitoni? Ndichidai. Kutotambarara kwandikuita ikoko. Iri bhurugwa ndatesa mudenga nyaya yekutsva bhozi handikwanisi kana kupinduka izvo pandiri panapa. Ndinojasadza ndakarara zvandakaita izvozvo. Zvokutoti dai ndisiri wise chaizvo kana muna hama yemupinda. Ndinotoita kutotora mapepa ndoputiridza kapoto karumu. Ndoita kusumukira kuti ndiwane kuita ningirikini tsvina. Ndoitira imomo. Kana ndaitira imomo ndobva ndavhara nechichi. Mabhuku angu ese atopera muno ndichitambura dambura matisha yokutoshandisa kuti kushandisa toilet. Ndotopota ndichishandisa ndichiisawo mumuchembere voya vachirasa machembe api. Machembe iwayo. Muchembere wamukutaura ndiani? Amai venyu? Amai vangu wokundibereka. Shame. Zvino vachemberawo makore avo paashamisa vanenge vatova kuma100 years. Varipo pamba. Ava hanzadziwo vakabatikanawo kuti nekurwara. Maona kutambarara kwandiita. Then chitojunga makumbo aya kudai. Ndobva ndatambarara kudai. Ndatambarara. Nekuti haana simba ega kuti agone ndikada kuyatambarara ndega anogwina kuti gwi. Mazoona manje. Anogwina. Kana ndakuyadzora futi ndotoita kuyabata ndakudai. Kuyadzora uko kuti adzokere ndinhingirike usiku hwese. Ndozvandinenge ndichiita mazuva ese izvozvo. Kupinduka handikwanisi kupinduka kudai kana kudai. Ndinongorara ndakaita zvandakaita izvozvo. Saka zvino kumusana hakuna maronda here mapuresha so? Ariko. Maronda iwayo manje mapirisi andopiwa kuchipatara aya makotera aya. Ndotoita purani dzokuti ndotoita imwe staira imwe yekutoshinga. Ndinotopinduka kuzvibhendesa kudai. Pirisi rende ruma ndotsenga. Ndobva ndarisa pachigumwe. Ndozora pakaronda paye. Sikana. Rikuti rirape chi? Ronda iro. Ronda riere. Ezvimwe wani ronda rakapora. Kwasara maviri rimwe repapa. Repapa racho rinombogununa netumatombo tunopinda. Ndodimbura kapepa ndobva ndanama nepepa. Kuitira ndisagona umwe ronda riye. Iro zvinotoripo ronda apa.
ndikadimbura pepa rokutonama papi paronda ipapo rokuku ndotoziva kuti rokuku rinenge raakupora. Ndokararamiro kane ndichiita papi panapa kuti ndiende kuchipatara hapana mari yekuti ndiende kunorapwa. Kudya muri kudya chikafu ndodya sadza. Isadza uri kutotiwo kungodyawo muri wokungonyururawo sauti nemvura. Hapana zvokuita kwaunozwana kupi. Hapana wanenge anzwotsitsi pamwe andipa wakadhora mazichaya. Muzukuru waakabva kuchibhora akauya. Ndopa ndati muzukuru ndipo dhora mufushi watadya paunenge wakazara fertilizer. Ndipo dhora ndiwane kutenga maziche ndiwane kuchinja muriwo ndotya kuti uwere hwangu ndikanzwa mudumbu manje iproblem. Munenge makuenda kutereti zvakanyanya. Ndinoenda kutenda zvakanyanya saka mapepa nenda kutodambura akawanda manje. Mabhuku ndatopedza ndichidambura ndichiisa ichembo yemvura yekuitira weti iyi. Saka ndogara ndakazvivhara sezvazviri. Kuitira kuti vanouyawo vanouya kunondoonawo munomu. Vamwe vanotombototi vakauya vakanzi vakasimirawo mva togara panze. Mazviona manje. Saka uyu murume agere pamusuwo asvika mai manje mukoma wangu ndiye mumwe waanombotowo kana uya anochindirasirawo machemba kana aripo. Kana abudawo aenda musango vanomboendawo kotsvaka kuti mari. Ndizvo zvowo zvokuti mazuva ano mungoziva kunetsa kuita mari. Kana asipo muchembere ndivanondirasira machemba. Imimi munobhilivha kuti urwere hwenyu hwakabva kupi? Kumaini here kana kuti kuchivanhu? Zvandingabhilivha apa zvakutondinetsa kuti nindizive kuti izvi zvokuti nokuti zvindakateswa izvi zvechest zvikanzi yakamedza mabiral gases. Ndikatonyerwa mushonga zvikanzi ngatenge piri dzinonzi Tamaini. Zvoshuwa ndati ndakafema kudai ndainzwa livha kunhuhwa. Pandakatanga kudya piritsi robva zvapora zvokunhuhwa livha iye. Asi chest yangu manje haina kuserera. Nazvino ichikaita kakuzvimba handi muri kuona zvayakaita. Yakaita kakukwirira. Saka kuti ndibhilivhe kuti chivanhu munongozivawo munhu anotaura. Pandakaona kunge pakasandiswa statement rokuti nditadze kubatsirwa nevanhu kunzi ndindekamuroya makumbo. Munongozivawo kuti uzobvuziva kuti akandiroya chirudzii handizviziva. Asi inini ndakaona kuti urwere hwangu ndobhilivha kuti inini hwakabva nekumamaini kwataishanda uko. Iko kumamaini maishande? Taita zvakare zvechigwejawo izvi. Ndaita zvoboora. Ndandiri blaster. Ndaidzirira zveshe nejekahama. Ndo basa randaita uko. Marita kwenguva yakadii? Ndakaita kwenguva yakareba. Ndakaita kwenguva yakareba. Ikoko mune protective clothing here? Ndizvo kuti mune mupfeka wokumuno muchipinda basi takasungawo zvimachira zvezvi. But yanga isiri tingati protection chaiyo ikasimba yatingati ingavharidze chidhasiti yari. Taisungawo machira mamating cloth yaya. Mazviona manje. Saka vakazonditora kwakare kunenge kwacho kushashi ndobva ndatorwa disk room vachiti munhu yakamedza mabiral gases kuti vazoenderera mberi hapachisina. Pakabva pashaika mari manje yekuti ndienderere mberi nekurapa. Saizvinezvi tingati kuruzhinji rweZimbabwe chamunoda imimi chii kuti mubatsirikane pakaperera nyaya dzenyu dzokuzvipatara? Chana ndichida nanchingoti dai mhuri yeZimbabwe yandinzwawo chichemo changu ndagonawo kuti nditariswe nachiremba aone kuti chesi iyo ikakuzvimba kainaka chii, makumbo yazvakare chii, nokuti makumbo iwaya kana kuri kuti chibhoyi chaakaitaka. Asi muziro wangu ini pandakaenda kudharweni painzi panodiwa katiripa, havana kuzotenga katiripi kacho. Iye mukomana wandi kutaurira mukoma wangu wokundibudisa kuchipatara. Katiripi hakana kuzoita se? Hakana kutengwa. Mabhodhoro eropa yainzi ada kuwedzerwa ropa, haana kuzotengwa. Mazviona manje. Ndo zvakaitika. Saka chipatara chamune makanangana nacho kuchinzi mari yavepo ndechipi manje? Ndinenge muchida kuenda kupi imimi? Ndinenge ndakutongotiwo kana kuDarwen Darwen hospital kana kuendawo kukare kunenge kumadziva kumasejari. Pamakapedzisira kuenda kunana chiremba mari dzaitaurwa mazuva iwayo dzadziri mari? Pandakapedzisira kuenda kunana chiremba
tingangoti tichibva pashashi pai mukoma ndi vakanga vati vanoda mari yekuti ndivhenekwe pai nai mukoma ndakatoiswa drip pandakaenda mushashi muchipatara tacho vakanga vati tikuda 70 years kuti timuvheneke uyu tikontinye naye nekumurapa mukoma ndopo vakati tichisina mari yekuti aite sei arapwe ndiko zvanzi chidzokai naye kumba apa matiri nezvi muri panhuo panapa kwenguva yakadi marara panapa kwenguva yakadi kubva 2016 kusvika pari zvino 2 years ndedzekusheta nekuzozviwa nesaga 5 years ndedzekuraredza 5 years ndedzekurara 16 toizvezvizvi pane 8 years pane 8 years man saka 2 years dzekusheta nekuzviwa nesaga 5 years ndedzekurara idzi kana muchiti dzekuzuiwa nesaga muri kuti taurai zvenyu masunungukai aifamba then ndokubva azosvikira right kwakuchizviwa nesaga kuenda kupi kunozvibatsira uko kutoilet mazuva acho right from there ndokubva vakuchisheta from kusheta vakundikana kusheta kuya vakugara pasaga kana muchiti kusheta muri kuti munhu anenge achiita zvekukurola kudai kushandisa maoko kangongoro kambaira kambaira ndichishandisa maoko kuenda kutoireti kiri kwakanaya ndaitoenda ndichitokambaira kutoireti kwacho muchibata nemaoko kutoireti ikoko panguva idzodzi pasi ndaitobata pasi nemaoko chero kwatonaya ndaitopfeka chibhurugwa chekuti ndisatote ndaitoenda pasi pakatotota pakutoireti uye ndichisheta kusheta kuenda kapedzana ndichagona vakuita kundizviwa nesaga manje kudzemara kundizviwa nesaga kuye zvabuda mukuzviwa nesaga handichagona kana kutomuka handichakwanisa kana kumuka kana panze apa izvozvi ndikapedzisira pabuda handipazive panze ipapa ndatova nemakore ese iwa andiri munomba kunzouka handikuzive kana kugeza chaiko handigezi saka ndakazovati nyaya yekugeza manje zvanga handinyanye kupa hama dzangu mukoma wangu iproblem because vaiti vakada kundisumudza stereke chesi inobva yakwirira mubatanga kukosora ndobva ndatanga kukosora futi ndobva ndavati no zvina nenyu mukoma musandigeza kana kutondisiya henye ndakadaro saka ndikangoti makore ese andararama handigeze kana nditomboziva mvura kana miri wangu izvozvi pandiri panapa mazvoona manje kutaurawo ndototaura saizvozvi asi kurara kwangu ndikoku handichinje marariro kana kupinduka kudai kana kutomukawo kuti ndoona kuti uyo ndiani uyu ende nguva yemoto iyeyei ndaitoti ndakanzwa kuti vava ndototi ndakutosva kuti pamwe imba inogona kutsva ndakatira muti munomba munomu moto yaitozosvika vamwe vaitozomhanya kuti mhanyai muhwere uyo anogara rumba uyo munomubatsira kuti aite se abude pai panze ndotoburitswa panze moto udarika ndozodzorerwa munomba munomu mazvoona manje saka uko ndokumba kwaamai vangu uko panapo ndopamba pangu inini saka pakuhwara kwandakaita zvikangonzi muisei kumba kwake agare ari ikoko saka ndo ndinorarama ndiri ndega zvangu pavana venyu vaya mambotaura kuti vana venyu vaviri mataura nezvemumwe chete akarorwa ari mudiki akaenda kumurume hapana chakabuda mumwe wacho ari kuita sei mumwe wacho mudiki ane 9 years ari kuenda kuchikoro ari kudzidziswawo natezvaro kwabhuka uko zvokuti ndinotombofonerana nawo vachitotaura kuti mwana wenyu ariko saka atezvarawo ndivari kutondibatsirawo pamwana upi iye asi vanonamata mumasowo munomboti ako baba madii mauyawo nemwana ndimuone avauye naye vandoti kana muchida kuona mwana wenyu tumai umwe munhu muye mumutora kuamai vavo vakaenda zvachose ava hapasina kana vakabva varorwa akabva atoenda kunoroorwa neumwe murume akabva enda kuroorwa neumwe murume mashoko enyu mamwe amungangoda kutaura zviri mudundundu menyu maringe nekunetsekana kwamuri kuita neupenyu aya ndeyekuti kudi kunetseka kwandikuita ndingi munhu wamwari ndaikumbira kuti dai paiwanika zvapo kamari kokuti ndiwo zvangu kana chirema chinomuka chichigara ndaitenda nyika mufunge zviri kuti maita basa vanhu vamwari nokusvika kwamaita pano ini ndatambura ndidi kunyeperai ndine munhu atambura zvekutambura zviri muupenyu wangu handibude panze toireti ndoitira mupi munomba
zvibhodhoro izvi kutesa mvura kuti ndiwane kumwa ndikwanise kumwa kana nekapu. Izvo zvibhodhoro izvozvi kuona kudai senyaya yechikafu iyi kupera kwandakaita uku ndatambudzika munhu waMwari. Mashoko yangu anga ari ekuti dai kuri kuti nyika yandibatsirawo ndagonawo kutariswa nachiremba kana ndikanzo pane chirema chinomuka chichigara zviri nani. Ndikushuvira kugara kuti ndimukewo ndichigara chiremba anditarise kuti chinombori chii. Zvino munotakurika nemota here kana kuri kunzi munhu azoti ada kubatsirai munofamba sei? Vanhu vagare vachiziva kuti munosvika sei kuchipatara nekuti apa muri kutaura munogara makarara. Pane mumwe vanidzi motikari avo pane mumwe akanga ati dai une mari vanogona kundibatsirawo kunditakura nemotikari wondiendesa kuchipatara. Iye akanga ati anonditakura anondiendesa achibva andidzora futi pano. Ndinotakurika zvangu kuri kutakurika nemotikari. Asi patakamboenda kumadziva uku neshamwari yangu takaenda nengoro. Ngoro yanga iri labor hombe chaizvo. Ndaitodzimbikana zvakanyanya nemagadhigadhi yaya. Mazvona inorwadza ngoro. Inorwadza asi nemotikari aiwa ndaitomboendera mushe kuchipatara. Zvokuti kana tete panomboenda kuchipatara kwaimbonzi dai muchimboyana tichimuona kuti asei. Saka hazvikwanisi kuti ndiende ikoko. Varume tiri pano pamba paEmmanuel Chirume pamwe chete nevabereki vake. Tingatange kuda kuziva kuti vatinawo panapa paSly Media TV zvinezvi ndiani nani? Imi indonzi Lloyd Chakanyuka. Ndogara munharaunda inoitwa Muteki. Right. Munoona karara mumba tinogara kare. Ndakati ngangoti nemukomo wacho wamurikuona apo. Vachinzani? Vachinzi Godza Manuel. Alright. Tinotenda. Saka urwere hwemurume uyu zvechokwadi zvatsanangura achiti akambenga ari kumazoe achizouya pano saka zviri maziso edu tichiona zvikira ari nezvimwe zvandangitsanangura ndezvechokwadi. Ndakambudzawo mukoma wacho ndinotaurawo kuti saka isu takatokadzikawo nazvo zvinono kufamba kwemakore tichitarisira kuona kuti pamwe pachaitika improvement. Takangoona kuti there is no improvement. Kudakara paimprovement yaitika nhasi yekuti zvakuchishambadzwa nyika yese tongoti pasi rese. Taitarisira kuti angawana rubatsiro rungaitike. Saka uyu murume wamuri kuona uyu mungangotarisa situation ipamba pacha. Hapana kuti vangawanawo chokuti munhu anobatsirika. Saka nhau huru yatakazoongororawo ndiinaye murwere tichizvera nyaya yekuda kumashure takaona kuti mukoma wachizanikana saka uchenjeri ngekuti vamwe vese akavedzenza rake vatye kupa rubatsiro papi apa achiti ndindakaroya nekuti tikatarisisa apa ndakamboenda naye kumadziva uko ndokubva anzi chimbotirayai piritsi rinonzi drug rinonzi diclofenac asi riri injection. Then ndokubva taona kuti mari yacho yokuti tiriwane drug iroro hapana. Takazongogagatidza kuti no regedzai timutengere madiclofenac riri tablet timbotiraya since isemu drug. Ndokubva tamupa ndokuona kachikosoro chaiye chatodi chaganuka. Kaona kuti zvinenge zvinoda chipatara mani izvi. Asi still spiritually karipo kanenge karipo kanoda futi zvekuti munhu yanga achiita sei achibatsirwa kana dai zvichibvira. Nokuti tozviziva kuti mumadzinza umu mune zvakasiyana siyana zvinoitika zvikuru sei nguva yatariri neingwa yakaoma vanhu vakubata bata. Asi kunyanya shuviro yanga iri yekuti munhu yadzokere muchipatara. Toona kuti muchipatara vakamubata batawo vanopererawo papi. Tikaona makumbo aya achiramba akadara tinenge taane nzwisiso yekuti pane zvakaitika nekungoti ndapedza. Handizvo. Mukoma Emmanuel. Yeah. Ndizvo ndagona. Ndizvozvo.
manetse kana zvakadi nemwana wamai venyu? Ndofunga patova namakore ati wandei. Mukomana uyu ndingangofungira hangu kuti maererano nokurwara kwake pakasangana zvinhu izvi pane kuti zvokuchipatara nezvechivanhu zviripo zvese paari. Somadzire angu ano chibhoyi futi chakaitika papi paari, zvokuti chibhoyi ichocho ndakamboedza kuda kuzama kuti ndifambe kuno vanogona kutsekenura nezvaakaitiwa, but nokushaya mari vacho vanotsekenura vacho futi vanodawo mari. Ndobva ndakundikana kuchipatara, tikambozama tikasvikawo kushashuko, akaitwawo zvaaida kuti aitwe, but nokushaya mari futi ndobva vazoti rifeya kubhindura hospital kuti ndokunokwanisa kuenderana nomari nezvamuri kuda. Akavhenekwa, akaongororwa, but vakangotaura kuti akamedza utsi hwemumai nemabiogas kurapwa hapachisina. Ndobva tangotsoka naye kuya kugara naye pano pamba, nokuona kuti amai vangu vakura, mukoma wangu wacho ndiye aishanda, inini handishandi. Munhu akangogarawo saizvozvi. Ezvipapa mai manje ndandatobuda izvozvi, ndandiri kushamba uko kunanyagoho ndichitiwo pamwe ndiwane mari yekuti pamwe ndimutengerawo kuti awedzere ropa mazowe chaiwo. Ezvi ndakauya handina kana chinhu, kana sende randakawana hapana. Ezvi kutokwidza manhererano aitoti ndikwidze kuno kundimuone kuti ndina andakaenda kunovhima kuya hapana chandakawana izvi. Ndangoyewo ndiri munhu akuda kutoti ndidzokere futi after Christmas. Saka ndinoshuwire kuti kuno vano rudo rwokubatsira hama yangu, ndinoshuwirawo kuti ngavandibatsirewo, ndatambudzika ina handina chokumubatsira nacho. Aiwa, tinotenda. Kune vanoshereketa, dai maitaura naMwari, maiti kudii kuna Mwari nevanhu vanoshereketa, nokuti mataura kuti pakasangana chibhoyi neurwere zvawo unouya muvanhu pamwe nekuburikidza nekumabasa. Ichokwadi. Kune vanhu vanoshereketa, mashoko enyu ndekuti ndinongoti zvangu Mwari ngaavatungamirire vanhu ivavo. Maitire avakaita aite kutonga kwake. Aite kutonga kwake. Asi marwadziwa nenyaya yemukoma wenyu? Nina wangu aizvifambirawo, achitoshanda mutauni, aitoita basa rake raiita, ranga rakanaka kwazvo, zvemakanika aizvigona, but nonyaya iyo chiGermany ichochi akachidhonza nguva yakareba, but chainyatsobuda hapana, zvokuti unobva wazvishairira. Ipo panapa ndotoita kunge ndasara ndiri one, nokuti munhu wandaisira inini akashaya, anozosira iye. Zvine chokuita nenyaya idzodzi futi kana mafire yake yakaita futi, akangonangana nokukwadzwawo kwaitwa futi iye. Mushure mungu atorawo makore asisasazvi kusvika pano, gore rasvika pano angatova 17 motokari nemwana wake achitachi mwana wangu unoonawo hambuya wako andinoziva kuti vaikuda. Achisvika pamba apa mukoma wacho akariwo kaRarare achiuya pamusha, akabva abvunza amai vamuchembera akanzi, nai amai, mota yacho ikatsika papi chaipo ndiratidzei. Zvinova masymptoms anoratidza kuti pane wizardry. Hapana kupera mazuva mukomana wedhobva apo arohwa zvinhu. Wakaita kurohwa nezvinhu. Dhokota ati akatsemuka nduru, asi papilota akazotaura kuti chibhoyi chakaitika, fambai. Ndobva angoti siya, ndiye aisira uyu wandosira inini. Ndobva tangosarawo tiri vakomana vanokwana kuita 4. Mumwe gotwo ari disabled, akaremara ruoko nogumbo, naye mukoma wangu wache akabva angotizawo kuenda kuHarare. Ndobva angondisiyawo ndega kuno. Anoramba kufamba kana mafiwa. Anoita sei? Anoramba kufamba kana kwafiwa haabvume kufamba. Ipapa taida kumbofambira nezvaiyeyo. Manje taenda kune mhondoro yekuko inonzi Vasadza Deto. Akakutizawo kuti tichidzokera akaramba. Arambira futi vanzana zviite kuti ndiende uko vanga vandidhonzera kuno munhu wavanoziva. Tinotendawo nehurukuro yamaita. Mwana wamenyu aita appeal kumhuri yeZimbabwe. Takungonamata kuti Mwari amutsewo vamwe vanhu vari kunzoko.
vagone kumutumirawo mari yekuti agone kunge achienda kunorapwa sechishuviro chenyu mese. Tinotenda vanhu vamwe. Tinotenda nekukurukurawo nesu pano paSly Media TV. Aiwa tinotenda zvikuru naMwari aita kudhonzai kuti musvike mukati womusha uyu. Tinotenda. Imi ndimi amai vaEmmanuel Chirume? Ndini amai vake. Inga muchiri musikana achiri kunzwa naye? Ndinonzwa kuti munotomufambira kuenda kumba kwake uko kure uko muchinomuona. Ndakaka kumuona zvese zvinoitika kwake zvinoitwa neni. Ndezvipi zvamunomubatsira nazvo imi? Inini ndomubatsira nokuti ndinoenda kundotaya. Mune muchitaya chii? Anenge aita. Ndienda kotaya. Tsvina yanenge aita. Chigubhu ndesa mukaona chigubhu chikavhariwa chiya. Ndo chaanoitira chakare chii. Ndichienda korasa mumvura yake ndichienda kotaya. Ndosiya ndatsvaira ndobuda zvangu. Imi maane makore mangani? Ndinaziva mheni pene vana ndovainaziva. Ndati kuti 1934 yakaiswa indeye kungofejirwa zvangoitwa muhondo umwe achaiva chatombaziva. Ava achazikana. Imi munonzi makazvarwa gore rei? Ndinozviwa nani? Vamwe vanoti akazvarwa gore rehwiza, vamwe vanoti akazvarwa gore remhezi, imi akazvarwa gore rainzi kwakunei? Vakadziona zvehwiza. Hwiza makadziona. Hwiza ka? Madzomba. Hwiza ndikadziona, maguruzi ndikayaona, mabende ese ndikayaona. Zvekuti tinogona kuti makore enyu apfuura 100 kasekutaura kuita mwana wenyu mukomana. Makore ka? Aiwa makore ndano makorewo. Awanda. Yawandawo. Muri kurwadziwa zvakadini dambudziko rasangana nemwana wenyu ane makore masere akarara panho achirwadziwa? Ndingaite sega ari kuhwara. Ndano mazuva nayi chimuchengeta ndini ndinoshanda zvese zvinoitika kwakare kuyi. Ndimi keyara wake. Ndisisiya ndanhingirika ndagadzira ndoendorara mangwana kuseni ndichindodaro chete zviri kukadoka ndiri kuenda kondorasa ndini. Hapana anomurasira nomukoma wake nohanzvadzi wake apo. Iye anoramba akandodai mwana wenyu haamuke haagare. Zvamandomuona akaita zvondizvozvo vasikati yese anonoda anenge akandodaro chete. Hapana zvokumuka achidaiwa achikurukurawo rasadza anodya akandoenzera kudaro. Zvinokurwadzai zvakadii amai kuti mwana wenyu wamakabereka mukomana? Ndeiteiko ndoti mheno kwazvinenge zvamutsitsa. Kana achinditi mupenyu ndinofara kwazvo. Kana vachimuti vachamuendesa hapana zvandingaite. Ini amai vake ndiri kuhwara, iye ari kuhwarawo. Hapana. Imi muri kusimbirwa nei? Ini ndiri kusimbirwa nopapa nomazesai. Ndo panondidzimba. Kana kuona kwamunoona mbichana. Ivo vana vangu ivo vanhu vanondichengeta. Vanokuchengeta ivo. Uyu ndiye mukomana mukuru asara uyu. Pane mukuru kozouya uyu. Mukuru ari kuHarare. Asi zvinokurwadzai zvakadii kuona mwana wenyu akarara parukukwa? Ndingazviite sei kana ndikasvika ipopo nonza chita amai ndakuonesa nhamo ndatiko zvino ndozviita sei? Inini handionewo iwe uri kuhwarawo. Hapana zvandingaite mwanangu nondodaro zvandinenge ndandokwanisa kukuitira zvondizvozvo. Ndikadaro ndoya pamba pangu achibika sadza hanzvadzi dzake ndichienda kopereka. Anodya akandota zvamaona izvozvo haamuka achigara anodya akaenzera kudaro. Imi mukatove ndima tosimba kudarika iye? Hapana, ndingaite sei? Hapana. Ndoti ame uyu ndogotwe rangu iyi. Saka imi zita renyu rokuberekwa munoitwa? Inini? Japa. Japa? Ndo riri pachitupa. Ranga ichinzi Berita, zvino rakazongonzi Betsi Chirume ndo rinongoshanda kuti Betsi Chirume. Masekretari akara unga asingagone kunyora vaigumira panhingirira ndi. Zita rangu inonzi Berita. Asi kumusha kwaamai vangu kwakamujaliwa pana Mutenguma naShereni munovaziva. Ndinongovanzwa kubradheri kumusha kwaamai vangu. Aiwa Anamikiri kana muchiziva Anamikiri. Ndinovanzwa nana akapfudza nana Mutenguma ndibaba vaamai vangu. Kumusha kwaamai vangu. Tete ndimunobikira kai? Ndini ndinobika.
ndezvipi zvaanofarira kuti kana mabika tinoziva kuti zvokubika zvinonetsa kuwana si zvaanoti mukabika anonatsodyawo Emmanuel Chirume ukabikawo kana tumatemba kana akawana mazitye nenyama dzeokudzi anonyatsodya naika ukangobikawo muriwo uyo momusiwo anodyawo ndizvo zvokungodyawo zviye zvokuti kondodii ndiwane kunwa mapirizi aiwa tinotenda Mwari aramba achikusimbisai tinotenda kuti zvatabatanawo nesuwo pamwe hama dziri kuona paTV dzichatitumirawo mari yekuti anorapwa saka anochengeta wacho aitawo murwere nezvichesti yangu iyi zvese zvimashodha musana uyu makumba kwakungoti unongoti kozvinondodii aiwa maita tete nekukurukura nesu zita renyu rakazara ndiani wemi Florence Manuel aiwa tinotenda maita basa matinzwira muri yeZimbabwe muri kungoona mumba munogara murume anonzi Emmanuel Chirume maonawo zvakaita utano hwake manzwa kutambudzika nekushushikana kwaari kuita nekurwadziwa muchest manzwa nyaya yenhamo iri pano iri nyaya yekushaya chekudya kutoilet ndimo mumba maanoitira ari mabhuku ndiwo matishu iye zvinezvi ropa chairo rave shoma zvekudya hapana inyaya yataisa kwamuri memhuri yeZimbabwe panguva ino yeChristmas ngatibatiranai pamwe chete nemurume uyu kuti chishuviro chake chekuti apinde muchipatara awane mari yekunoonekwa nana chiremba nekutenga mishonga nekutakurwa zvekare nemotikari inomubvisa pano ichimusvitsa muPindura kana kuti kuMount Darwin inyaya inoda imimi nesu tese tine vanhu vanosvika 318,000 pano paSly Media TV mune mumwe akabvisa dhora dambudziko remurume uyu harizove dambudziko hungu vazhinji tinotikanzwa tinongoona vazhinji vachingoti dai awana anomubatsira isusu tisu vanhu vacho mumwe nemumwe hapasiri kunzi mukabvisa mamiriyoni hapasiri kunzi bvisa $100 tangoti mumwe nemumwe akabvisa $1 chete neuwandu hwedu tiri kuona kuti tinogona kuita chimwe chikamu tisangoti tinozvipushira kune vamwe kuti dai yanga iri nyaya yaWicknell iwe ndiwe Wicknell waachirume nekuti une $2 iwe vari kuda $1 chete kubva kwauri atibatanei pamwe chete tiri pano pamushapata weSly Media TV kutizoisa nyaya iyi kuruzhinji rwevanhu mazvita muri yeZimbabwe ndoziva kuti muri vanhu vasingandinyadzise senozovese tafumanei simbi yebasa tiri kuno kumadziva mazvita